Chikonzero chaita kuti gerema panzuri angi achinosangana netsaona nemotokari achibva afa tachiwana zvakaoma mufunge zvinorwadza zvinoshamisa zvinodai kubaya moyo. Tinoti welcome back to our YouTube channel. Please kana uri munyone karoba button subscribe uyezve tinokukumbira imesa tubaya like button izvinobatsira kuti video yedu rifambe risvike kure naika. Tine zvidzana zvona maZimbabwe gossip group yedu au Telegram link iri mucomment section kana kuti mudescription uko kwatinodai kubatsirana tsvaga mabasa uyezve kulikisa mapictures nemavideos anenge alika asingatendere kuposta pa YouTube naika zvekare tine WhatsApp group edu anenge ma WhatsApp channel edu link racho zvekare iri mucomment section mada kuti na ma WhatsApp link edu ari mucomment section zvekaoma mufunge tinodai kuchema geri mapanzuri akadai kusangana netsaona nezuro kumazuva rodoka kumasvingo zvakaoma mufunge vazhinji vari kudai kushaya kuti chaita kuti vasangana netsaona ichi nekuti vazhinji vanenge vakufambisa nhau dzekunyepa asi zvamunoziva sekuti Zimbabwe gossip group Zimbabwe gossip channel yayo inobudisa zvinhu zvechokwadi inodzifambira nyaya kusvikira tadziwana zvakaoma mufunge nekuti vazhinji vanenge vakublema marodzi vamwe vanenge vakungoblemawo chichi vamwe vakublemawo munhu anga achidhiraivha vamwe achi saka isusu toda kubudisa pachena chakonzeresa kana iri rodhi tikunzwisei kuti hanzi irodhi kana chiri chii tokubudisa chichi zvakaoma mufunge geri mapanzuri paakaita tsaona haana kufa ipapo ipapo akamhanyiswa kuchipatara asvika ikoko ndo paakazotisiya munguva dzemanheru munguva dzemaoro chero zvazvo vamwe vaidai kuti tuka macomment section yati haana kufa time yatikabudisa nyaya isusu anga atoshaya zvakaoma mufunge okay nyaya iri pano ndeyekuti pane vhidhiyo repamota paitikira tsaona vana geri mapanzuri zvakaoma mufunge ndo panga pachitaurwa nyaya iyi dhiraivha anga achidai kudhiraivha geri anga achimhanya nespidi isati yakambovonekwa zvinogwadza zvakaoma mufunge hanzi nevanhu takomplaina spidi achiti overtake zvakaoma mufunge da kuti munzwe audio riri panapa audio iri taribvisa pavhidhiyo vanoda kuzoona vhidhiyo racho joinai maZimbabwe gossip group yedu Telegram munoona vhidhiyo asi panoda kunzwisai audio nekuti vhidhiyo hariite kuposta panapa bhikozi rine vanhu vakuvara zvakaipesesa YouTube haitenderere zvakadaro da kuti munzwe kuti driver wagere ndiye anga ari wrong zvakaoma mufunge anga achimhanya achi overtake mota zvisingaiti zvino azosvika pakuzonosangana neimwe mota uku kwakavhariwa zvekare zvaita kuti mota inge ichinopinduka pinduka driver achibva afira paspoti zvakaoma mufunge inzwai zviri pano bva matodza zvamunofunga mucomment section Ndatotaura munhu ane mhuri itara maovhatekera atiita apo. Atiovhateka zvingaita apo. Tikatasa munhu ane mhuri achifamba spidi yakadai so. Ndatoovhateka zvingaita apo.